Paya patinenge tichitaura nhau yekunamata tichiti hama wee, uyai ngatinamatirei nyika yedu, ngatinamatirei hupfumi hwayo. Ndizvo zvimwe zvezvinhu zvatinenge tichitaura izvi. Uri kuiona here mari iyo $2 iri apo iyo? Mumwe haatoizivi, zvikuru sei kune vakazvarwa kuma 95 tichiuya kuma 2000. Vanotoshamisika kana tichibudisa mari yakadai. Imari yeZimbabwe iyi yauri kuona iyi. Iyi ndiyo mari yakatanga kushanda mugore ra1980, ende mari iyi yaiva nevalue iri 1:1 nepound. Asi wakaipa Satani akauya akaba value yemari yedu. John chapter 10 verse ya 10 inoti mbavha inongouya kuti ibe, kuuraya nokuparadza. Tarira uone $2 iyo yaiva ine imwe yayo $5 yauri kuona iyo. Mari idzi dzaiva dzine value iri 1:1 nepound. Panga painezve imwezve $10 tsvuku yauri kuona iyo yaiva iripo panguva yacho iyoyo. Mari yedu yaigumira pa $20 yauri kuona iyo. $20 yenzou iyo yainzi yenzou nekuti seri kwayo kune nzou. Tikapidikudza 20 yauri kuona iyi sezvizvi, kuseri kwayo kune mufananidzo wenzou. Saka mari iyoyi ndo yaiva mari hombe munyika mwedu, hakuna yaipfuura ipapo. Tati fambe kunana 2003 sorry ndamhanya mundiregerere ipapo. Kunana 1993 1994 1993 1994 takazova neimwe $20 iyo yauri kuona iyo. Dzikatanga kushanda dziri mbiri, asi wakanga wava munongedzo wekutanga kubhenda kwezvinhu. Ipapo ndo patakatanga kubirwa zvishoma nezvishoma, hazvisaionekwa nekuti iyo yaingotenga futi 20 iyi yauri kuona iyi. Ndo patakatanga kuva nemari hombe dzinoti $50 yauri kuona iyo, ne$100 yauri kuona iyo. Hazvina kuoneka kuti zvinhu zvashata nekuti mari idzi dzaitenga. Iyo $100 iyi yaitotenga zvakafanana ne100 US. Iyo zvaiva zviri 1:1. Asi takati fambe zvishoma tikavawo ne$500. Vanga vava munongedzo wekubhenda kwezvinhu, asi zvisinganyanyi kuoneka nokuti dzaitenga mari idzodzidzi. Yauri kuona 500 iyo yaitenga ikava tikati fambe tikava ne$1,000 iyo, tikava ne$1,000 for the first time in history. Kuita mari ine mazero matatu ndo pazvakatangira apa. Mumashure me100,000 iyoyo 2006 zvinhu zvaiva zvashata. Takapinda mumabeira check auri kuona iyo $10,000 $20,000 abeira checks $20,000 $50,000 beira check $50,000 $100,000 $100,000 beira check. 2008 takasilasha madhora tikava nekadhola kauri kuona ako katsvuku ako, sorry, kasendi. Takava nekasendi. Indo munhoroondo kakava kekutanga kuva nesendi repepa, nekuti kumari iya yatambotaura $2 iya yatatanga kubudisa iya yaiva nevanin'ina vayo. Yaiva nedhora recoin rakanga rine Great Zimbabwe, ne50 cents yakanga ine zuva, ne20 cents yakanga ine mfananidzo weBeshnaf Bridge, ne10 cents yakanga ine muuyu, neka5 cents kaiva netsuro. Tikazovawo necoin yanga ine pangolini
mushure mekunga taane $100 yatambokuratidzai iya, ne500 iya ne1000 iya, takazenge taane rimwe coin rakanga rine pangolin. So 2008 takazoslasha madhora emabhera check aya tikava nesendi iro, tikavazve ne5 cents yamuri kuona iyo, tikava ne10 cents yamuri kuona idzo, tikava zvakare nedhola ramuri kuona esaya anga ari mabhera checks, tikava ne$5 anga ari mabhera checks iwaya, tikava ne$10 anga ari mabhera checks aya, tikavazve ne$20 anga angori mabhera checks iwaya, tikava ne$50 anga ari mabhera checks aya, tikava ne$100 anga ari mabhera checks iwaya, tikava ne$500, tikava ne$1000, tikava ne$100,000. Izwai kwazvakuenda. Right. 2007 takaslasha zvemadhola yanga yakunzi Sunrise series. Takaslasha zvemadhola tikava nedhola iro, tikava ne$5 isho, tikava ne$10 isho, tikava ne$20 isho, tikava ne$100 isho, tikava ne$500 isho, tikava ne$1,000 isho. 2007 mumwe chete yeye mabhera check edu aya akadzokazve, tikava ne$500 bhera check, tikava ne$50,000 bhera check, tikava ne$200,000 bhera check, tikava ne$250,000. iyi yekuti end iyi yakatondishamisawo ipopa, mari yakabatana akashoma kunzwa ichinzi 200 end, kana yangoita 200 kainongofanira kuita 200, but isusu dzedu dzaiva nana end 250,000, tikava ne$500,000, tikava ne$750,000, tikava ne$1 million. Inzwa kwazvakuenda bhera check, tikava ne$5 million, tikava ne$10 million, tikavawo zvakare ne$25 million, tikavawo ne$50 million, tikavawo zvakare ne$100 million, tikavawo ne$250 million, tikava ne$500 million, tikava takava ne$500 million. Right. 2008 mabhera check yakangogadziriswa akava maagrocheck, zita rakangochinjwa akava maagrocheck, tikava ne$5 billion, tata mabillionaires by then, 5 billion, 25 billion, 50 billion, 100 billion. Right. 2009 takava ne$50,000, takabvisa futi mamwe mazero, tikava ne$100,000, tikava ne$500,000, tikava ne$1 million, tikava ne$10 million, tikava ne$50 million, tikava ne$200 million, tikava ne$500 million, tikava ne$10 billion, $1 billion, $5 billion, $20 billion, $50 billion, $20 trillion. Yo, hazvazoipisisa manje. Ndoda kuti uzive kunonzi kushata kwezvinhu, kwete kwaunoti nhasi zvinhu zvashata, izvozvi zvatova nane. Apa ndopa pakasunama zvinhu apa. Tarisa $20 trillion. Kumashure macho takava ne$50 trillion, tikava ne$100 trillion,
ipapapa. Unfortunately handisina dzimwe mari dzacho, asi takazosvika kune anonzi ma-quadrillion, right? Tikazoslashazve tikava nedhola iri rauri kuona iri, tikava ne$5 icho, tikava zvekare ne$20 icho, tikava zvekare ne$10 icho, tikava zvakare ne$50 icho, tikava zvakare ne$100 icho, tikava zvakare ne$500 icho, right? 2009 takazopinda mune inonzi dollarization. Tanga takushandisa macurrency akawanda, maUS, marands, mapula. Sezvatiri kungoita nhasi macurrency ese ari kungoshanda, kunyange zvazvo US riro riri kungodominata, but tiri pakushandisa macurrency ese sezvauri kuona apo izvo, maUSI, right? Yedu taiva nayo iyo, asi yanga yaluza value zvakanyanyisa. Zvauri kuona apo dola iyi ne$100 trillion mari iyoyo yanga itori 1:1 ipapa, $100 trillion ne$1 US. Ndati ndoda kuti uone kunonzi kushata kwanga kwaita zvinhu. Ndinonzwa vamwe vanhu vachiti zvinhu zvakabhenda, pane inonzi German word zvatova nani, kwete apa ndo pakabhenda zvinhu apa. Uri kuona here 1 US iyo yanga iri 1:1 ne$100 trillion. $1 United dollar iri 1:1 ne$100 trillion. My God, takabva tambofamba yedu mari yakabva yatongotsakatika ipapa, yakatombotsakatika tichibva tafamba, tichibva tambofamba nemaUS auri kuona aya. Takamboti chovhei kanguva kadiki, but takazoita challenge yekuti taya tisina change pakachizogadzirwa mabondi akatanga kugadzirwa mabondi coins, kukazouyawo mabondi notes. Unfortunately izvo handina mabondi coins pari zvino, asi yerino bondi note yauri kuona $2 iyo yanga ine vanin'ina vayo macoins anga ari mumashure mayo. Mari idzi dzakashanda, dzakashingirira nenhau yekuti dzakapinda as a change, saka dzakatora nguva yakareba dzine value. Yauri kuona $2 iyoyi yakatoshandiswa nevanhu vamwe kutobhadhara kutenga mota iri 1:1 neUS. Iyoyi mari yakamboshingirira, but takazoita challenge yekufunga kuti mari yedu yasimba, instead yekuti timbomira takadaro, patamhanya patabudisa $5 bond iyo, 5 bond iyo yamuri kuona iyo. Ndo patakaita ma1 ipo, ma1 akabva atangidza mabhondi edu akatanga kudonha bijana, kupedzisira tazotogadzira 10 bond, kupedzisira tazotogadzira 20 bond, kupedzisira tazosvika pa50 bond iyo inambuya nehanda iyo. Tikatozobva ipapo pa50 bond tikandosvika pa100 bond. So ndo mari dzatakashandisa idzi. 2024 pakaparurwa zigi. Ini ndine chekutaura pamusoro pezigi. Chekutaura ndechekungoti iwewe neni ngatidei zigi iri kuti ritenge. Kune zvakawanda zvinosimbisa mari kuti iwe nevalue, but chimwe chacho ini chandakaona kuida. Ndoda kuti ndikuonese kuti kuma90s vanhu vepaMozambique avo vaisada mari yavo uye nyika yavo chaiyo vaisaifarira. Vaiuya kuno tichivafudzisa mombe vachitoti Zimbabwe yakanaka, mari yacho inotenga, kwete matikazi. Vasingatodi metikazi vachiimaka vakaiwenga. Handizivi kuti ndiani akazovadzidzisa kuti mari munofanira kuda mari yenyu. Pavakatanga kuda mari yavo, mari yakatanga kudzikama, yakava nedzikamo. So ndiri kuti iwewe neni ngatidei mari yedu, tonamatira nyika yedu, toda nyika yedu. Mwari werugare, Mwari wemasimba ose anotinzwa
Soko rake rinoti kana vanhu vangu vanodanwa nezita rangu. Apa ndiri kutaura ndakanyanya kunangana nemuKristu akagamuchira Jesu. Bhaibheri rinoti kana vanhu vangu vanodanwa nezita rangu vakazvininipisa, vakasiya zvakaipa, vakatsvaga chiso changu, vakanamata, ipapo ini ndiri kudenga ndichanzwa kuchema kwavo, ndichavaregerera zvivi zvavo uye ndichapodza nyika yavo. Nyika inopodzwa neminamato, nyika inopodzwa nevanhu vanenge vati taakuita zvekunamata. Mari inova nesimba, nyika inova ikonomi inova nedzikamo. Mwari akuitirei zvakanaka, hama dzangu vose vanzwa izvizvi. Ngatifugame tinamatire nyika yedu. Ane nzeve dzekunzwa ngaanzwe zvinoreva mweya kukereke. Kuomborerwai zvikuru muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. Africa, my way, Africa. Africa, my way, Africa. Africa, indwera Africa. Africa, indwera Africa. Africa, my way, Africa. Africa, my way, Africa. Africa, indwera Africa. Africa, indwera Africa. Kisimutsire nyika yedu ye Africa. Kisimutsire nyika yedu ye Africa. Africa, indwera Africa. Africa, indwera Africa. Africa,
Yes, it is indeed Africa, which gave birth to a very, very beautiful country full of riches, which include inter alia, gold, platinum, iron, emeralds, nickel, plenty of diamonds, wild and tamed animals in ever-green pastures. People are highly educated and talented to use the riches. This is, of course, our lovely Zimbabwe. Therefore, let's all put on combat regalia to fight and protect Africa. Utindi Express loves Africa.